Ngabo ile makindara. Ngauye parupasa. Wamgarra bobo kan? Wamgarra bobo mau. Gimana nih? Mau jalan dempir. Murdana na basi. Magadi yenyu azukuru hivi. Tibere magadi yosoko. Hapa penanga kana mkarati maika kubiri anu ya kubuka kundufuna kuyamba ndakutandizane. Sare kumwambuyo msopakari kubiri ndoti kana ndaona imwe machita masiku mchitekaira matengo palibe zvinhu zvekufamba. Kunyango zvazvo vazukuru musati maita booking pano kuti mugone kubatsirwa ndichafana kugara kubatsirai mozogumisira nyimoita booking mobhadhara mari yenyu booking nekuda kwechikonzero chekuti muchiuya muchipinda apa gedha apo dambudziko renyu ndariverenga ndakariona vanhu maita mazuva akawanda muri mukati mesango muchitambudzika neurwere hweumbavha. Ari kudhonza mweya ari kuita sei? Ombere maoko iwe musamanike makumbo munombera maoko kana kuchidaira kuna Sekuru. Anzigara usina kudhonza makumbo. Usamanike makumbo. Apa ndikayangana imwe pamuri atatu apa awiri muna ubare mbozi muri ubare naye. Ndacherechedza dare renyu vanangu kufamba kwamaita vaviri muri hama nehama mumwe wetatu uyo hamuna kugama naye kapa. Kunama ndizvo chokwadi. Asiri hamai vamwe ndopa. Alright. Uona wewe Robert. Unaona wewe Robert mzukuru. Kani lango mundu akati ken. Nawe iri papa vazukuru mukazomwe muzukuru ari kuti guru akunga ari kudhonza mweya. Nawe kudhonza mweya. Hanzi hakusi kudhonza mweya. Adaba nkumba. Asi kuti akaba nguruve muzukuru. Ndizvo chaizvo kumba kwangu shu. Shuwa neta zvokufoya nguruve handizvo chaizvo. Wari zvokufoya nguruve? Kwa zvino ida so manje yako mbwele. Tambanuza maoko yako. Apa ndikayangana chitofeyo ndichafai. Uyu kani yake uyu. Adapita kunyabesi uyu. Nawe iripo vazukuru ndeyekuti uyu mukomana akabirwa nguruve kahanzi akaenda kun'anga. Aiberewa nguruve masiku manyinji. Anga agara achibirwa nguruve kakawanda kwazvo. Mazuva akawanda achibirwa nguruve akazoenda kun'anga. Apa imwe penangu mfuranizwa kubura matelevezori asinganoita kuisa patelevezori ndokuti impasa chisoni mazi. Hanzi nasekuru zvisinei vazukuru pamwe kubuda paTV hamudi asi inini ndindakutokumbira dare renyu ribude paTV nekuti dare renyu rinosiririsa. Umba bana. Manzo ere vazukuru imi. Zvakana zvaningozi indatambura bhozi kana mumba kwacho. Nongogarana kana kwaridheri chako kuti ndikwanise kugara kunetsa. Kwa sabuku. Kwa sabuku. Unaona nyaya yakutaura kuti ridheri ndi sabuku mutungamiri wamva. Hanzi uyo adapanda mankwara achikonza kuti mbara nkumba zikumara. Hanzi uyu mukomana uyu zvamuri kunzwa zvari kutaura chanzi kwaridheri chichi ari kutaura nezvekwaSabhuku hanzi nhau iyi iri kuzikanwa zvekare naSabhuku wavo kwavanobva. Hanzi muzukuru uyu anochengeta nguruve saka akaita nguva yakareba achibirwa nguruve akazonoendawo kun'anga kunotsvaga mushonga wokugadzira mbavha yanga yanetsa kumubira nguruve. Nawe kuti uyu ndaiba masiku ese. Asi hazvisi kureva kuti uyu wauya naye murwere ndiyaiba mazuva ese hanzi kwete pane vamwe uyu adakafikira papa chakakonzewa kupatiri wati. Saka uyu hanzi akanoba nguruve padanga uyu angabva kunogadzira padanga kuti mbavha ibatwe uyu achinoba ndobva abatwa. Ndikayangana apa kobiri yamara. Ndakacherechedza pane uyu muzukuru ari kurwara uyu nekuba kwaakaita havasisina mari pakufamba kwavari kuita vachiedza kubatsirwa. Kubatana saka nawe nyakuberewa kuti wabatsira nakobiri. Apa zvitobatanidzira neuyu akagadzira wokubirwa wacho akutobatsirawo munhu akagadzira wacho nemari kuti akwanise kurapwa. Tangweranyi. Pane chikonzero chiri kudariso. Uyu kwadapasiwa mankwara. Hanzi uyu akanoromba mushonga wokugadzira kubirwa nguruve kwaakanoromba kwacho kwakapiwa mushonga wacho ikoko. Ndobva abwerera kuyako kuti ine muntu yabatiwa. Paakapiwa mushonga achigadzira padanga penguruve dzake mbavha paikauya ichiba nguruve ikabva yabatwa nemushonga ikatanga kurwara. Saka uyo nyakugadzira nguruve dzake akazoenda kune n'anga ikamupa mushonga. N'anga yakurepera. Ndobva anosvika kanotaura nen'anga yekuti ichimupa mushonga wokurapa munhu uyu. N'anga ikabva yakoniwa. Idareva kuti bwera na ng'ombe 20.
Saka nganga yanzi ikataura kana uchida mushonga wekuti ndisunungure munhu wakwaza nemushonga wangu yana mombe 20. Ava kulipa. Imwe kulipa vindi kabisa. Iwaza munobhadhara mombe 20 ere? So munhu asipora nzee munhu asipora. Bakabhadhara mombe 20. Ibadi ndani yachifuna kutaura na Sekuru. Pamusoro Sekuru. Haina kwete kutaura naye zvozvo. Haina Sekuru chimbomira ndinotaura na Sabhuku wacho ati bagare kunyabezi uya. Saka ava pavakabhadhara kung'anga iyeye. Ng'anga yalepera kusunungura munhu. Ng'anga yeye kabva yakundikana kusunungura murwere. Vadaita 3 weeks masvondo 3. Hanzi kubva panguva iyo hanzi vakaita masvondo 3 vachiendera vachifambira ng'anga iyo amangwana anenge asununguka hapana. Ng'anga yeye ngoti mangwana anosununguka ita zvakanaka. Vakakwana 30 days. Hanzi pakazokwana mwedzi mazuva anoita 30. Ng'anga yakuenda kuzvikanda mvura. Ng'anga iye paikaona kuti ndane mhosva ndatadza kurapa munhu wandikarwarisa hanzi ikazonozvikanda mumvura. Kunama inema here ava manje vakupinda kuna uyu kuti iwe isida kubhadhara sunungura munhu musunungure. Saka hama dzeuyu munhu ari kurwara ka vakazoramba vachinonetsa muzvina danga rakabiwa nguruve kuti isisu tiri kuda kuti iwewe ndokakwadza hama yedu chiporesa hama yedu tiri kubhadhara zvauri kuda ndo nhau yako pavanhu ava. Kunama kunyepa here apa ukayangana uyu ndikayangana dzinenge nherera muna barere zvekuti ava mhuri iri kurwara ndikavacherechedza padare rangu riri kunzwa kuti inherera vabereki vakapera kufa vana vabereka amaina baba inherera. Kunama kunyeba here kokuzoenda kunoba ndava yemuzamu inherera ndo zvatangorora mao tichingoita komombe 20 dzawakanobhadhara wadzaonao zikasiwa zidawanda ana mirando kumambuyo yangu bagare kumambuyo hanzi vane imwe mhosva hanzi baba namai vapo vakafa vakasiya mombe dzakawanda asi mombe dzacho dzakutopera nokuti vakabvawo kumashure vachibaiba vachibhadhara vane mashave ekuba dzatopera hatisina mombe. Munoda poku nyama munayo ka mombe munadzo asi munoda poku ameno shavero kuti ngoba apa kona kumaprofita anoita kuenda kokuno ndikatarisa kuno hamuna kuya munobva kupi Munobva Nguruve Guru Mozambique ndo kunonzi kuguru kuguru apa ndikayangana muno mvuto ya Zimbabwe indokusongona zaikani zvekuti izvo muno muZimbabwe muno hamuzive nzvimbo muno muZimbabwe muno hamutoziva munotambudzika asi ndikuona muna single dia muri kwepwesi kunani hai ndaona mapedza 5 days muri airport hanzi kunani wenyu hakuna hamba takatoenda kwa kunotsvaga kuti mwere wedu yatasi aitenge zvinana but kwako inani hakuna ai kwako inani mamaenda kwani kunani kwamamuni kwepwezi kune imwe ine wani uye kune imwe ambuya kokoswa twaziva masita tongosvika muno pana munhu atinoziva takazosvika apo tati takuenda kumba nezuro ndo takazodirektiwa kuti akomana chii mukomana mudaoneva kupi mudadereketwa kupi kantoripa kuti tinokwira bhazi pambare kumbare ndokamunoziva kunosvikira vanhu vese ndopanga tiri patinokwira mabhazi acho kunzi panapa ndopanokwira mabhazi achimuchizo kwenyu nomachitowatani mazoita sei tafutavabvunza vatudzayo manje akomana doka kubatsira iyo uyu mukomana kuti ndo zvariso munosvika naye here kuno vamwe anzi Sekuru Tasvu isi atombovazivawo okay mina ndikubatsira iyo amene akakumbira foni yake amene akazofona tinofamba sisi kumune kwa Sekuru Tasvu akitombokuziva kana tauraiti amuna akamari sikamari kauta nzora iti sabwero mabwana mabhazi mabwana na taxi usvika tarugari taxi kurugari haya kana iti kurugari pachiputukezi kurugari kwa haya haya taxi haya ndopata kusvikawo panapo kana kunokuona nzvimbo ino atomboiziva kuti ikatombomira sei kana kuno hama chaidzo munombobireiko ameno kuti chii chinopa kuti mube ukaona adasiriwa mushonga na baba wacho hanzi vana vakuba kwavanoita chishave chemushonga vakatosiya vatoteketerwa nababa wavo saka baba vavo mombe dzakasiyira dzakatodzwa nekuba kuti ndikayangana pasipache pangu apa ndikuona pakunemba dhamu yaoferemingo ndiyanga ari paiwanike hai nasekunonesa pagirasi vangu pari kubuda ziva kuti dhamu yaoferenindo ndiani ndiwo baba okay então apa nkani yani ndifuna ndikukonzere apa ndifuna kuti ambe tamborapa tambotatari mtenda ai
Zvakanaka Sekuru, hanzi ndinokubatsirai panapa, saka nhau iripo muri kutambudzika kutsvaga kuti murwere angapore sei. Saka chekutanga ndakurapirai murwere. Tozotaura dzimwe nhoroondo. Tizopita kutsogorona ngani yanu. Tozofambira mberi nedare renyu tarapa murwere. Ona uyu akuti shoka karuma tasaoneka ruma kuti shoka dikita. Uyu kutauraya munhu ndiwe. Iwe nyakugadzira padanga rako ndiwe muroyi, ndioda kutouraya munhu ndosaka uri kubuda dikita mumusoro. Murana dikita rakubuda chuwiro wakutopika jeri muno mudarira Sekuru Tasvu waroya vararame muno. Bvunza chimutasvu. Ukumva fana? Wanzwa here shoko raSekuru? Siri, tatekuru. Mutakura aende kuseri mukambikire porridge. Takurai murwere aende kuseri anobikirwa porridge redadi. Munoziva ndimi akomana kumushonga kumataro. Tibotorera mbira kumana tumona timbona tumwe zvakamira sei. Ana gonya mbira musinudza mbira Sekuru mbona kuti wafamba lichira. Basira munhu. Ana basira munhu. Ayo iwe chisiya arutangwa nakomana baba Sekuru akomana Sekuru. Chisiya iwe arutangwa nakomana Sekuru.